Atalia mai wa Ahazia. Wakati achiona kuti mwanakomana wake afa, akasimuka akaparadza vose murudzi rwamambo. Endai mberi. Asi Jehosheba mukunda wamambo Joramu, hanzvadzi yaAhazia, wakatora Joashi mwanakomana waAhazia, akatora akamuba pakati pavanakomana vamambo vaiurawa, iye nemureri wake mumba mokuvata. Vakamuvanza pana Atalia, naizvozvo haana kuurawa. Akagara naye akavanzwa mumba maJehovha makore 5. Akavanzwa mumba maJehovha. Famba hei. Atalia akabata ushe panyika. Atalia akabata ushe panyika. Zvino negore rechinomwe, gore rechiseveni, Jehoyada akatuma vanhu. Jehoyada mupirisita akatuma vanhu. Vakatora vakuru vamazana. Vakatorwa vakuru vemazana. Vavakari. Navarindi vamambo. Akauya navo kwaari mumba maJehovha. Kwaari mutemberi. Akaita sungano navo. Ndokubva paitwa sungano. Akavapikisa mumba maJehovha. Vakatanga kuita mhiko. Akavaratidza mwanakomana wamambo. Ndokuvaratidza mwanakomana wamambo. Akavarayira akati, munofanira kuita kudai. Itai kudaiso. Imi vanopinda neSabata. Imi paSabata. Chetatu chenyu munofanira kuva varindi veimba yamambo. Ivai varindi veimba yamambo. Chimwe chetatu chinofanira kumira pasuo rinonzi Suri. Chimwe chetatu zvevanofanira kumira pasuo riri shure kwavarindi. Pamatoi baba. Saizvozvo munofanira kurinda imba nokuidzivirira. Mapoka enyu maviri imi mose munobuda neSabata. Munofanira kurinda imba yaJehovha muchikomba mambo. Mokomba mambo. Mukombe mambo mumwe nomumwe akabata nhumbi dzokurwa nadzo. Mumwe na mumwe akabata nhumbi dzake dzokurwa nadzo. Ani nani unopinda pakati pemisara. Ani nani uchapinda pamisara. Unofanira kuurawa. Uchafanira kuti aurawe. Mugare namambo kana achibuda uye kana achipinda. Mugare naye pakubuda napakupinda. Vakuru vamazana vakaita zvose zvavakarayirwa nomupirisita Jehoyada. Mumwe nomumwe akatora vanhu vake. Mumwe na mumwe akatora vanhu vake. Ivo vaifanira kupinda neSabata. Ivo vaifanira kupinda paSabata. Naivo vaifanira kubuda neSabata. Naivo vaifanira kunge vasiri pakati pavo. Vakasvika kumupirisita Jehoyada. Vakasvika kuna Jehoyada. Mupirisita akapa vakuru vamazana mapfumo nenhoo zvokuvapa pfumo nenhoo dzose dzokurwa nadzo. Zvakanga zviri mumba maJehovha. Zvakanga zviri mumba maJehovha. Hatisi kutora zvinhu zviri kubva kunze, tiri kutora zvirimo mumba maJehovha. Zvino varindi vamambo vakamira mumwe nomumwe. Ndobva vamira mumwe na mumwe. Akabata nhumbi dzokurwa nadzo. Akabata nhumbi dzokurwa nadzo. Muruoko rwake. Kubva kurutivi rworudyi rweimba. Kubva kurudyi kusvikira kurutivi rworuboshwe. Kusvikira kurutivi rworuboshwe. Napaaritari napaimba. Napaaritari neimba vakakomba mambo. Vakakomba mambo. Ipapo akabudisa mwanakomana wamambo. Ndopakabuda mukomana. Akamudzika korona. Ndokubva mudzika korona. Maita enyu zvakanaka. Tivaomberere vachitora nzvimbo yavo. Dakungoshumira kwenguva pfupi manheru masikati ano kuti tigowana nguva dzokunamata. Ndoda kungoshumira nyaya yandati iyo vachiti zvapera. Ngoti ari padhuze newe vachiti zvapera. Vachiti game ratopera panapa tawina. Vachiti takuwachisa wena. Vachirova na high five kuti azondwa bhata. Vachiti anopamuka era kuti angapasimuka. Saizi atamugadzirira saizi manje. Angapabuda
nyaya yakaitika kumashure. Bhaibheri ndokubva rati paiva nemumwe mambo ainzi Ahazia. Ahazia ndimambo vapinda paushe baba vavo mushure mekunge vafa. Baba vavo vanga vakaroora kumba kwa Jezebheri. Ndo pane mukadzi atanzwa ataurwa pano achinzi Ataria. Ndokubva kwaitika kutiwo mwana waAhabhi mukomana Joramu aenda kundovambana naSiria. Ndokukuvara. Ndokubva kuhondo namavanga nemaronda. Muzukuru ndokuti chirega ndindoshanyira sekuru. Ndokusvika sekuru vachirwara. Bati sekuru vane dzimwe mhosva dzemadzibaba dziri kumashure dziri mumweya. Vari pakati pekupepana zvihuruva ndokubva zvasimuka. Ndokubva sekuru vati ndianiko asumudza huruva vari panhoo. Ndokubva wanzi ndiJehu akusimuka. Ipapo Jehu wauya kuzozadzisa chiprofita zvekuti ukapotswa nemunondo waElisha uchapinda mumunondo waHazia waHezaeri. Wapinda mumunondo waHezeu kuchauya mumwe munondo waJehu, ndo munondo wekupedzisira. Saka mambo vari pamaronda emambo waSiria. Ndokubva manje Jehu asina nyaya kana kuti asina communication. Ndokusvika achiwembura huta. Mambo ndokuda kutiza. Bali miseve yakandwa yakavateerera nemuchaunda imomo. Ndokubva kule vati kumuzukuru tizawo. Nekuti Jehu uyu andiona ine tsitsi nesu. Mukomana ndokugarawo baba bhiza nengoro dzemoto ndokutiza. Jehu ndokusimudza meso ndokuona Ahazia achitiza zvikanzwa komana teerai mukomana. Ndokubva vakomana vamuteera havana kumusiya. Ndokusvika achimuwembura. Nyuzi ndokusvika kwaJudha kuti mambo waparara. But mumba maJudha manje mune mistake irimo yekuti muna mai mwanasikana waJezebheri. Paakanzwa kuti mambo wafa, ndokubva vanhu vauya parufu kuzochema. Ndokubva Ataria asimuka parufu ati machinda angu ngatibate hama dzose dzamambo. Ndokubva Ataria asimuka, hama dzamambo dzauya kuzochema vana bamukuru vana bamunini. Vaibatwa vachigurwa musoro. Vachiripa dzaitika kwaIsraeri. Achiripa dzaitika kwaIsraeri. Ndiri kuona kuti Elisha aifunga kuti zvapera. But haana kuziva kuti kune chakarorwa chiri mumba maJudha. Chichatangidza nyaya taakufunga kuti yapera. Pane paunofunga kuti ndauina so watsanya so uri pakati pekupupura uzive kuti pane kaunga dhimoni kasarira. Wabva kuchechi kundopupura kuti murume wangu haachamudoro, unosvika akavharwa maningi. Ende unosvika achitora kukurova futi maningi. Wabva kupupura kuti Mwari wakanaka, vana vangu vakuteerera, unosvika ziso remubhanja rakabuda rakakutarisa so. Uchiti wahwina namba mukingdom mako muna Ataria wakaroorwa ari padhuze wausingafungire kuti achasimuka. But Ataria ari kusimuka, achisimukira kuzoripa zvamaita kwaIsraeri. Saka Ataria unofamba naye usingazive kuti aripo. Ataria unogara naye usingazivi kuti chiripo. Unozongochiona wapakati pekupembera kuti ndahwina. Ndopanoti varume batai munhu. Ndokubva pabatwa munhu. Ende Ataria akataimira parufu.
nekuti parufu nezvikule visingashanyiri hama zvinenge zviripo. Parufu akaziva kuti nemadzitete asingauye tinenge tinawo. Nevana venyu vamusingadi nawo parufu handei tindochema sekuru munenge muinawo. Atari akataimira akaziva kuti dzinza rese ndinoripukuta parufu, dzinza rese ndicharipukutira panapa. Ndosaka uchiona kuti kumba kwenyu nyaya dzematare dzinotongwa parufu. Hamuchemi pano madhara zviri pamatare so. Iwe wakazoita musikanzwa iwe uyu mwana waye makazomuziva here, uyu mwana waye makazomuziva here, nekuti mafaira ese anovhukunurwa parufu. Saka Atari akamira parufu akaziva kuti dzinza rese ndicharipukuta. Bhaibheri rangu ndokubva rati, ndokubva ati itai apa, ndokubva vamiswa kubva kumukuru nekumudiki. Yakati kata. Ndopandazoverengesa manje panapa. Zvikanzi paivawo nerimwe zitete ramambo. Havana tete vari munere panapa. Zvikanzi paivawo nerimwe zitete ramambo. Zitete ramambo ndokubva raona chigotwe chamambo chiri pamaoko, chakamira nemuchengeta, chiri paline up yekundofa. Bhaibheri rangu ndokubva rati, ndokubva Jehoshabhi zitete ramambo ranyangwira ndokundovhombora Joashi pamutsara werufu. Takamira pano masikatano, Jehovha ngaamusumuke, zita rako rindovhomorwa pakati pevanomitiswa. Takamira pano masikatano, takabva kuviga sekuru neshuka, vakutotarisira kuti bamukuru vanogona kupinda futa. Uri paline up yeguva, Jehovha simudzai, zitete rinondovhomora zita rangu pakati porufu. Jehovha ngaavhomore zita rako pakati perufu. Vamwe vakatobroka, iwe next mukudona, asi tiri pakati pavo. Tumirai Jehoshabhi atovhomora zita. Vamwe vangu vakarambwa, hakuna akachemberera pavarume. Jehovha simuka, pane zita rinofanira kuvhomorwa. Uri paline up yekubroka, uri paline up yekunyadziswa, uri paline up yekusoveredzwa, uri paline up yekupinda mugomba, uri paline up yekupinda mumumbure. Varoi vekwako vari kukuza, madzimoni ekwako vari kurova hwamanda, vamwe vari kukanda hakata, vamwe fodya dziri kutokandwa, vachiti tomubata chete, vachiti ngaapinde. Tiri paline up ipapo, pane mutuma achasimuka kundovhomora zita. Pane anofanira kuvhomorwa mani. Vamwe vakatopiwa maresignation letter, vari kuti uibasa adoribuda, ndiwe next kupabuda. Bati pane mumwe mutuma achaburukira zita. Ndokubva zitete rasimuka, ndokubva randoba zita, ndokubva raba nomwana, ndokubva raba nemuchengeti wako, ndokubva raba nemuchengeta. Mwari ngaave nevanokuchengeta, Mwari ngaave nevanokuchengeta. Baba vangu vakafa chikoro chinoparara, mai vangu vakatambura chikoro chinoparara. Masiponza ako ngaabiwewo, vanomira newe ngavabiwewo, vanokupa shuga ngavabiwewo, vanonipa zvekupfeka ngavabiwewo, murora shasha ngaabiwewo, anomira nevamwene ngaabiwewo, anomira newe ngaabiwe, hosi anokumafara ngaabiwe pakati pavo. Ndokubva apa nemuchengeti wake nevachengeti vako. Ndakamira pano, tinovarambidza kuti vafe. Kune vachengeti vako varume tinovabvisa pakati porufu. Ndokubva apa nemuchengeti haana kuba akandoisa pamhene, ndokubva aenda navo mutemberi yakitereosakita, ndokundovaviga pamupirisita. Akati mupirisita ndichengetere uchimwana changu. Bhaibheri ranoti zitete. Ndokubva radzoka kundoona Ataria, ndokubva ragara riri pakati paAtaria. Ndinokutuma kundoshora vavengi vako dzavanoita. Inda unoshora hako uchizwa kuti ndakaviga svimbo ugo. Inda unoshora zvavanodya, inda unoshora zvavanopfeka. Ingondopinda muchikwata chavo wakanyarara hako zvishoma, ingondopinda muchikwata chavo wakavanda. Ndokubva andogara pana mambo, zvinonzi mambo ndokutanga kutonga.
vachitonga nokunakirwa nokutonga. Unoziva madhimoni kana achikutonga anonyatsonakirwa. Unoziva kana Satani akukutonga anda kuti unyatso kuchifila. Satani kana akukutonga anda kuti unyatsonzwa bhata. Kana Satani akukushaisa mari anda ushaisa kusvika nepekupedzisira. Vana mai takazwa tsumo inoti ane bhora ndiyo anomakwa. Ayaya tsumo yakanaka zvayo, but kune vanomakwa asina bhora. Unakupabata kune anomakwa asina bhora. Murume anonzi Lionel Messi chero asina bhora anenge ane madhifenda 4-4 achingomufudza. Murume anonzi Haaland chero asina bhora madhifenda 10 anenge ari pana Haaland vachimurambidza kuti abate bhora. Madhimoni ekwako anozviziva kuti Georgina akanobata mari uye anobhururuka chete. Zvikwako zvekwako zvinozviziva kuti ichi chikapedza chikoro chatinetse ndati mamhepo ekwako anozviziva kuti mai vakatsanyava mbiya dzedu dzinobuduruka. Saka vanoswera vakakurinda so nekumushangira vanewe nekuchechi vanewe pese pauri vanewe vachiti Georgina musamupa mari. Vanoti Georgina musamupa mari chero nedhora unorishayiwa nekuti vari kuzwa kuti kuna Haaland. Vanoti kana aribata kumbo yaripotsi varume vanokuzwa kuti une bhajeta, vanokuziva kuti unodziva kadzimba, vanokushaisa neyekutanga stand, vanokushaisa neyekutanga kamusika vachiti Haaland haaribati bhora. Asi ndakamira pano masikati ano ndinoti bhora ngari kupasirwe. Jehovha ngaapase kamuchato, Jehovha pasai kapromotion, Jehovha pasai kamusika, Jehovha pasai kamuchato ngakaburukire kumwana wangu. Jehovha ngaapase utano, Jehovha ngaapase zvimari, Jehovha ndipasirei mayusa, ndipasirei rugare, ndipasirei utano, ndipasirei mari, mari neopenya ndipasirei mari. Kakulani ndinako mari, ndakaendesa vana kuchikoro mari, pasirai Tomasi uyo basa uyu chinogohwesa chinomwisa. Jehovha ndipasireiwo kamota, ndinoda kamota kebusiness, ndinoda kagonyedzika, ndinoda katrakika, ndinoda katraktaka nekuti mwari ndiriita zvekurima. Ndinoti pasirai Haaland bhora, pasirai Georgina bhora, pasirai Tomasi bhora. Masikati ano ndiri kurizwa, ndakutozidzwa nyasha dzacho, ndakutozidzwa nyasha. Jehovha ndizise kundigone kumbotsanangura, asi ndakuzidzwa nyasha kuti vanofanira kupasirwa bhora. Vana zvimavhisa ndakutopasa, chipasipoti ngachipasa. Ndakutopasa, ndakutopasa. Getireni kugamuchira manje, getireni kugamuchira iwe, getireni kugamuchira iwe. Ayo ndati getireni. Asi nyaya yangu iri pakuti vachiti zvapera vatenda kutondopedzisa riita basa ndokubva vamuviga mutembe. Vati ari mutembe raishayiwa zvekudya, vachimirira kuti chikomana chikure imboshayiwa hako zvekupfeka. Vavengi ngavazive kuti ukatiza hausi kupusa. Unakupabata maiwe zvangu vakupinda muguta. Baba unonzwa mutumwa achitaura naJoshua akati Israeri ndai mundodenda, kana matenha mobva matiza, imi mobva mandovanda, ini Jehovha ndichaita imwe hondo ichabva nekumashure kwavo pavari kukutevera. Saka mamhepo asi kuziva kuti pandiri kutiza ndiri kuvati huyai kuti mugone kufa. Ndosaka vakaona Israeri yakatiza ichienda kugungwa, yaiti Ijipita huya, Ijipita ngaiuya. Kana ndikatiza ikaenda pana Jorodhani, muvengi anoti pana Jorodhani haayambuke, nyamba ndiri kuti huya muroi huya. Toda kumbotiza chienda nepagungwa so ndoti mamhepo huyai henyu. Ndoda kumbotiza ndichitiza mamhepo nditomubata. Ndakamira pakati pavo ndobva ndati Jehovha vhurai nzira. Kana ndavha avhura nzira ndotanga kufamba, vobva vati ngatipinde nepaipapo. Kune vanda kupinda panzira dzavasina kuvhura, ndosaka chiti ukatanga kamusika vanotangawo hai. Kune vane tsika yekufamba panzira dzavasina kuvhura, vakangokumirira kuti uvhure nzira kuti vaone kupinda.
Ndotsika yemabhuye meme yatema ukaita kamusika deke matomasi munhu wese anaita kamusika kemadomasi inotsva kwazvimwe kune vanetsika yekuti wavhuranzira vakuti ipapa patakutopinda nepapa ndokupa vengi vada kupinda manje hayayayaya Mwari akati Mozisi chiita kuti papa wapinda kwavari kubva ikokoko mvura pavaipinda pavakapinda vese mvura yaisara ichivhara so mvura yaisara ichivhara vachipinda nzira ichivhara vaiva zvako ndati vachipinda nzira dzichivhara saka hapasina option kutongotevera chete kusvikira vese vaparara Jehovha ngaarambe achidaro Jehovha ngaarambe achidaro mamhepo ngaarambe achikutera kusvika tasvika pamupata Jehovha ngaarambe achidero mamhepo arambe achikutera kusvika tasvika pasingachaite bhaibheri rangu ndokubva rati akatelevosa akata ayayayaya ndokubva mukomana achengetwa achivhidwa nechingwa chevapirisita achitanga kudya chikafu chinodyiwa nevaRevhi achitanga kurerwa ari mutemberi hakuna aiziziva kuti mukomana aripe hakuna aiziziva ipapo Ataria ari kufara achiti dzinza riari rese ndakaripedza kune vari kutofara izvezvi kuti mumba mamenshoni watakavhara nyama mumba mamainingi muyamya ndakavhara nyama I can feel it now vari kuti takavhara ayayayayaya asi havasi kuziva kuti kuna Jehovha akavanda mutemberi kuna Jehovha akavanda Mwari ngaangomutsa vana vako vaviri vachavanda havo chero vese vakadhakwa Mwari chingodai henyu Jehovha wamuchaviga wamunoviga zvenyu ndokubva mukomana avigwa bhaibheri rangu rinobva rati ndokubva mambo Ataria vanzwa kuti yandatonga kwemakore 7 vanzwa kuti ndatonga nemakore 7 ndokubva vati ndaakuita mutambo ayayaya haleluya ndokubva vati taakuita mutambo ndokubva vaunganidza mabhururu ndokubva vaunganidza mashamwari unoziva kana Satani akukanganisa ane tsika yekuzoita celebration ndo zvamakaona zviyanze vatochora maziso aSamson vakuda kuchinyatsa kufa zvinzi vakaunganidza vaFiristia vese vakati ngaachitanga kutamba tichimwa zvokumwa ngaachitanga kutamba tichinatsokumwa unoziva paunenge wakunyanya kutambudzika pepe ndo paakuda kutanga celebration yevaroi pepe pekuti wagumirwa wakuda kuzviuraya vavengi ndo pavanenge vakuti tachigona manje bhuku rinoti vari pakati pokuungana ndokubva zitete rasimuka ndokubva raenda kuna mambo ndokubva raenda kumupirisita zvikanzi mupirisita uya kuno inini ndaakutotamba dhiri newe taakuda kuti akaungana aunganidza vanhu vake aunganidza mashamwari ake isusu tobva tapinda newe ipapo takananga pamutambo takasimudza mambo pamafudzi edu takananga kubhesi ramambo bhaibheri rangu rinoti ndokubva vapinda mutemberi pavakapinda mutemberi ndokubva varonga chidhiri vakati pakati pedu ngapashayikwa neguhwa pakati pedu ngapashayiwa anotengesa pakati penyu ngapashayiwa anoudza muvengi ngapashayiwa anotamba nevaroi ngapashayiwa anotamba neverudzuro isu ngatirambei tiri pamwe chete ndokubva vaita mavhawels ndokubva vaita mhiko zvikanzi anotengesa ngaagurwe musoro ndokubva vakomana vavimbisana ndokubva vatanga kuviga Joashi ndokubva kwaita chimwe chikwatamberi ndokubva vatanga kufamba vakananga kuna Ataria paari kuona anobva ati vauya kuzondichingura vauya kuzotamba neni vauya kuzofara neni ndo inonzi kune rugare here Jehovha akati hakuna rugare kusvika ruroi rwamai wako hwaparara saka Ataria paaona Jehovha achiuya ari kuti mauya here kuzotamba neni vapirisita hakuna akataura vapirisita hakuna akashamisa muromo vakatanga kufamba vakananga kuna Ataria bhaibheri rangu rinoti pavakanga vakusvika vakabudisa munondo Ataria ndokubva ahika vauya kuzondiparadza pavari kuda kutiza muri museve ndokuwemburwa ndokubva vagura musoro pavakapedza kugura musoro ndokubva varidza hwamanda vakaridza hwamanda zvikanzi Joasha ndiye mambo ngaatonge vana baba nana mai weye vachiti zvapera ndopata kutotanga kusimuka kune vari kuti zvapera kudzidza kwenyu hakusisina
achasimuka. Kune vari kuti zvapera, kudzinza kwenyu hakusina anochibata, asi muri pakati pokuchibata. Kune rimwe jaya rakavigwa mutemberi, ndiri kuona vachiti zvapera, vachirova namaoko. Kristu ari pamuchinjikwa, vachiti zvapera. Jesu ari pamuchinjikwa, vakati chipikiriko, vakati zvapera, vakati mbomako, vakati zvapera, vakati chavako, vakati zvapera, vakati tora yenu mukomana, handei naye mubwiro, ndokutora zidombo, ndokundoriti che, vakadzokera kundorova high five, vachiti zvapera. 3 days and 3 nights, mukomana akati get ready, pamuri kuti zvapera, anoinveta gehena, ndokupa mukomana apinda. Tiri kuona Satani nemamhepo vachiridza mururu vachifara. Tiri kuona madhimoni reuroyi, tiri kuona dhimoni regodo, tiri kuona dhimoni rekunyeya, tiri kuona masatani nenyoka dzake vari pakati pekupembera vachiti Imanueri, Imanueri. Vaparara pamuchinjikwa. Hamuna kunzwa here? Putsai temberi ndichaivaka namazuva 3. Hamuna kunzwa here kuti Jona sezvaakakandwa mudumbu rehwe mazuva 3 akazondobudira ikoko? Ini Kristu ndiri pano. Pamandikanda mandikanda, mandikanda kwandiri kuenda, mandikanda kuna diablos, ndokubva mukomana ainivheta, ndokubva akananga kuna diablos, anoti bring back the keys. And Satani ndipe makiya, Satani ndipe makiya. Satani anorohwa nehana, achiona Imanueri asvika pakati pavo, achiona Imanueri auya kuzotora rugare, achiona Imanueri auya kuzotora Tomasi, auya kuzotora Abrahamu. Akati handei, amuka kuvakafa. Zvinonzi akaonekwa neimwe mweya yevakanga vakafa. Zvoda kuti Kristu akandopamba. Tinovapamba panguva dzokufarisa, tinovapamba vakuti zvapera. Kune vakakongruda life yako, kune vakakongruda marriage yako, kune vakakongruda vana vako, kune vakakongruda career yako, kune vakakongruda upenyu hwako. Asi ndati hamusati matanga muchiti zvapera, muchandiona ndakupenya. Anobuda pavhu rakaoma sebukira nyoro varume, anobuda pakaoma sebukira nyoro. Farao achiti Mozisi ndamuuraya, anoona Mozisi achidzoka akati Pharaoh, let my people go. Vana baba nana mai mamemba achiti zvapera, hazvisati zvapera. Tauya kulonja revolution, tauya kutotangidza hondo. NaJehovha ndichadzivamba, naJehovha ndichasetuka rusvingo. Kunyange ndikafamba napamupato womumvuri werufu, handingatye zvakaipa, handingavhunduke, nekuti Jehovha ane. Vari pakati pekupembera vachiti zvapera. Ritelevosakita vakatarira Hana vaiti zvapera, itakatakata. Asi Hana anoziva kuti pamuri kuti yapera, yangu ndopairi kutangira, yangu ndopairi kutangira. Vakatarira ruru vati murume aenda, aiya pati ruru ari kuti yangu ndopairi kutangira. Akati ndokuteverai kundotangidza imwe generation. Mwari ngaatange imwe generation newe, Mwari ngaatange generation yerugare, Mwari ngaatange generation yomweya, Mwari ngaatange generation inopisa. Vachiti zvapera, akiyakata vakaona ruru chakutanga kuplinga, chakugeza manje, chane wivhi manje, chakugeza manje, chakuitawo nzara. Wako akachitarira, chakuzvitarira pamira, choti ndiniwe here shirikazi yakarambwa nemurume. Jehovha ashandura ganda, vachiti zvapera. Ndiri kuona shamwari dzaJobhu dzichirova namaoko, dzichiti akagoroka, dzichiti asisina tariro. Asi mukushayiwa tariro, zvinonzi mutuma ndokuzoshanya. Akarangarira Jobhu akamupa double portion. Ndinodeclare masikata, Jehovha ngakupe double portion. Pandakanyazwa paya double, vakati muchapukuta misodzi yevonochema, kwangu musodzi
misodzi muchaupukuta rini? Vakati muchapukuta misodzi yenherera yevana vangu ichapukutwa rini? Vakati muri Mwari weshirikadzi, misodzi ngaipukutwe. Mwari, ndakachema zuva nezuva, vavengi vakandikomba, kurudyi vakandikomba, kuruboshwe vakandikomba. Ndichasimudzira meso angu kumakomo. Rubatsiro rwangu runobvepa, rubatsiro rwangu runobva kuna Jehovha. Kana moyo wangu waziya, ndiperekedzei kudombo rakakura kundidarika. Mwari ngaapukute misodzi. I can feel it now. I can feel it now. Ndakunzwa Mwari panapa, ndakunzwa mutumwa. I can feel the power. I can feel the mantle. I can feel his presence. I can feel his anointing. Vana baba nana mai, tsumo yekuti ane bhonzo ane nyama ngaipere. Tsumo yekuti ane howa ane nyama ngaipere. Mwari, ndipei nyama, handidi bhonzo. Bhonzo rinodyiwa nembwa Mwari. Tsumo yekusunurwa hembe ngaipere. Tsumo yekusunurwa mapatapata ngaipere. Tsumo yekuitirwa mudeme mudeme ngaipere. Tsumo yekudzibatanidza imari ngaipere. Sumukai Jehovha, vavengi vangu vaparara. Kana mukasamira nene, ndianiko anomira nene? Tsumo iyi ngaipere, yekuti ane bhonzo ane nyama. Sei zvangu zvisingakwani, mari dzevana hadzikwani. Munondipireiko bhonzo? Imi Mwari mune nyama. Ukakumbira hove, handingakupi nyoka. Ukakumbira domba, handingakirakataka. Ukakumbira chingwa, handingakupi dombo. Ukakumbira mazai, handingakupi chinyavada. Munondipireiko bhonzo? Ndinoda nyama Mwari, ndinoda nyama Mwari, ndinoda nyama Mwari. Zvandakatsanyira makomo, zvandakakwira mugomo, zvandakawira mucheche, zvandakabvisa chegumi. Pukutaiwa misodzi, pukutaiwa misodzi. Iyi misodzi ngaipukutwe. Hai. Kana iri jeko rinokushemedza, jeko racho ngaripere. Kana iri ropa rinobuda, ropa racho ngarimire. Jehovha ngandizivise. Varume. Zvandanoenda pana shikatarikata angelic visitation. Naona vatumwa vachivhizita. Vatumwa vakavhizita kuzonyaradza Jesu. Vatumwa vakavhizita kuzosimbisa Jesu. Vatumwa ngavakushanyire, vasimbise moyo, vasimbise tsoka, vasimbise makumbo. Akupera simba. Ndinomanamazva anoti kuna Jesu, demaisaiwa pano. Razaro akadai asina kufa, demaisaiwa pano. Demaisaiwa pano. Razaro akadai asina kufa. Ipapo Marita ari kuchema, Jehovha, Razaro wangu wakafa. Mutsai Razaro wangu, mutsai Razaro wangu. Musandibata maoko, musandibata maoko. Mutsai Razaro wangu. Maicharamba wakati ukandiona nisina mari, musandibata ruoko, musandibata ruoko. Mutsai Razaro wangu, handei pakuwa parasa. Lazarus come forth. Ndakutodeclare resurrection power. Simuka pawakagara ipapa, pane resurrection power. Jehovha ngaapukute misodzi. Vachiti zvapera, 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 vachiti zvapera. Emmanuel uya, Emmanuel ngaaburuke. I can see angels. Shirikazi yasara nezvifuta zvishoma. Yakutochema ichiti Mwari mafuta akupera. Era ndopa anosvika. Mwari kune vari kumba nemisodzi. Misodzi. Gumbo randishaisa hope. Munodiko kungorapa gumbo. Ndakutoprofita. Munodiko kuchingorapa gumbo rosha. Munodiko kuchingorapa gumbo rosha.
Ngachema ulope nokushaiwa basa. Komadika kungopa basa racho. Komadika kungopa. Tinokomanda mhepo. Iuye nebasa rako. Tinokomanda mabhasuwa. Tinokomanda mavirira. Ngaziuye. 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 Sisi dzenyu dzamunapa vanhu vose. Taura nzwiri nesimba. Ndakutotaura nzwiri nesimba muupenyu hwako. Hazvisati zvapera. Vakadzidza chikoro sevamwe we. Misodzi yako ichapukutwa rini? Misodzi ichapukutwa rini? Misodzi inopukutwa rini? Misodzi ichapukutwa rini? Maya avagarisa. Yagarisa misodzi. Ita. Jeremiah anoti misodzi yangu yakadiridza mbeswa dzangu. Misodzi yangu Mwari yadiridza mhodzi dzangu. Mhodzi dzangu ngadzimere. Misodzi yadiridza omezi. Ndachitanga kumera. Iteleboshika. Ratakatakata. Nakuti utange kunamata. Shibrazovinata. Create a space.